Hello mukomanashi, ini ndine confession. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayisa umwe mukadzi ainzi Chipo, uyo aiva girlfriend yemurume wangu. Zvakaitika sekudai so. Kubva ndichiroorwa ndaiva mukadzi ainge akazvigarira zvakanaka mukati memba yake. Asi zvose izvi zvakazochinja murume wangu paakasangana naChipo uyu. All along murume wangu ndaiziva kuti kunyange akaita girlfriend, asi aiva munhu aiva very responsible, wekuti aiziva kuti kumba asiya mudzimai nevana. Pamba pandaigara murume wangu aibhadhara rent in time. Kuchikoro murume wangu aimeka sure kuti vana vake every term avatengera mauniform manyowani nebhutsu nyowani. Hapana kana chandaishaya. Asi zvose izvi zvakazochinja paakasangana naChipo uyu. Chipo aiva mukadzi aipinda mumabhawa. Aipinda mumabhawa ekuGlenora kwaaigara, kuchitungwiza nepazindoga. Sometimes aienda kunana machipisa. Vatanga kudanana kudaro, zvinhu zvakabva zvatanga kushanduka mumba. Murume wangu ndipo pakatanga kudzidzira kundirova. Ende kundirova kwaaiita wega wainzwa tsitsi. There was a time paakaita almost 1 week asipo pamba. Paakazodzoka ndakangofira kumubvunza kuti konhai manga muripi. Akabva atotanga kundihedha, andihedha kudaro ndakabva ndawira pasi. Ndawira pasi akatanga kundikava nemabhutsu. Vabva auya pachifuva changu akandigarira, akatanga kundirova nezvibhakera. Vavakidzani ndivo vakazotomhanya vakapinda mumba vakandinunura. Vavakidzani vakazondiudza kuti endai munomhan'ara kumapurisa. Asini ndakatanga kurangarira mashoko andange ndakaudzwa naamai vangu. Amai vangu vainge vakandiudza kuti mwanangu, murume uyu ndewako, uye imba inotoda kushingirirwa. Saka ndakambozama kushinga, asi ndakasvika pakuzorwadziswa. There was a time yekuti murume wangu akaita almost 2 days asipo pamba. Saka ini ndakafungidzira kuti murume wangu maybe asangana netsaona, nekuti nguva yacho ainge ava kuita zvichikorokoza. Saka ndakatora foni yangu ndikavafonera ndichida kubvunza kuti varipi. Foni iya yakabva yadairwa nemunhukadzi. Akandibvunza kuti ndiwe ani. Takatanga kutukana pafoni paya. Chipo akandirwadzisa zvisingaiti. Akabva andiudza kuti izvezvi mai mwana ndakatoigarira kutaura kudai so. Kana uchida uya ndikudzidzise. Nekuti tinongonzwa kuti kumba ikoko idhololo, hakuna kana chiriko, hamuzivi kana chinonzi chikapa. Ndakarangarira kuti murume wangu anga ava nestaira rekuti ainge ondituka achinditi haunaki. Saka most of the times ndichisangana nemurume wangu ndainge ndonzwa ndisisina feeling nemashoko ake ekuti aindiudza kuti haunaki. Ndakarwadziwa. Chipo aisa foni pa loudspeaker akatanga kuchemerera achitaura kuti achidana zita remurume wangu achiti baby, daddy, isai mwana. Ndakakandira foni kure. But ndakazotora foni yangu ndichitsvaka angandinyaradza. Ndakabva ndaudza vakadzi vemugroup randaiva, rainge rakanzi mudzimai wanhasi. Ndakarondedzera nyaya yangu. Umwe mukadzi akabva auya kuinbox akandisendera namba, akati namba idzi ndedze vamwe mbuya vanogara kumbare, zvikanzi ndivo vakandibatsira iko zvinozvi everything is okay mukati memba yangu. Ndakataura navo mbuya vakanditi even uri kure ini ndinokwanisa kugadzirisira zvinhu zvako. But ini ndaitya vanhu vanoita zvekubira vanhu mari vachinyepedzera kunge n'anga. Ndakabva ndavati zvinoita here kuti ndiuye mundigadzirisire zvinhu zvangu 1-on-1. Vakati uya muzukuru. Ndakaenda kuya ndikanosangana navo.
asi mukutaudzana taiti netsekei nekuti vairagidza kuti ndevechirudzi. Asi ndakazovarondedzera nyaya yangu vakati ndichakubatsira. Vakandipa mishonga yavakandipa vakati ndinoda kuti udzoke pano nezvipfeko zvachipo wacho zvemukati. Vakati kunyange ukawana sketi yake udzoke nayo pano. Ndakadzokera kumba kwangu. Murume wangu akangokontinya nezvaaita. Ndikati handichakugadzirisa zvangu. Ndakazotaura nevamwe vakomana vanogara mulokesheni medu vanoita zvekuba mudzimba dzevanhu. Vakazotresa paigara chipo vakandiudza kuti anogara kuGlenora. Ndakavaudza kuti endai munoba. Ndikavaudza kuti asi ini chandiringoda kana maba ndiringoda zvipfeko zvake zvemukati. Vakazouya vaba midziyo yaiva mumba machipo, maTV, maspika nei. Asi ini ndakangotora hangu mapendi maviri. Rimwe racho rainge rakatosviba. Ndakazokwira ndikaenda kumbare kuya. Ndikanoona mbuya vaya. Mbuya vaya vakaseka vakati ko iri pendi risina kuwachwa wariwana sei. Ndakabva ndangovaudza kuti aiwa ndaita plan, muzukuru wenyu aita plan gogo. Vakanditi it's okay, regaiti shandise iro riri rakasviba. Vakandibvunza vakati une mari here yekuti tizoenda kuna Mukuvisi nekuti ndiko kwatinofanira kuzonopedzisa nyaya dzacho. Ndikati mari yekombi ndinayo. Takaita saizvozvo. Vapedza tikakwira kombi tikaburukira kuna Mukuvisi. Vakaenda paierera vakabva vanditi taura mashoko awa. Vakanditi iti iwe chipo, kutora kwawakaita murume wangu ndiko kwakonzeresa kuti muzuva ranhasi pose pauchaenda kumaperiods uchaenda kumaperiods asingaperi kusvika mukufa, nekuti watora murume wangu wabata zvisiri zvako. Ndakataura sekudaro vakabva vanditi chikanda pendi iroro mumvura usacheuka chienda. Ini ndakazovasiya vachipedzisa mhiko dzacho. After some time murume wangu akatanga kudzokera kuva munhu kwaye, zvekuti aingoti akabuda mumba anenge achingondibvunda achingobvunza kuti mai mwana handisati ndanonoka here kudzoka kumba. Ndava kutodzoka, usatye mukadzi wangu, ndinokuda. Ndakatanga kufara ndikafonera mbuya vaya ndichivaudza kuti kumba kwava neimprovement. Ndakazovaudza kuti ndichazouya ndichikuwedzerai mari nekuti makandigonera gogo. Zvaita sekudaro murume wangu kana foni yake ndainge ndava kuibata ndichiita zvose zvandinoda nayo. Ndakazovhura chati rachipo akanditi tarira mukadzi uyu. Murume wangu aindiudza uyu. Zvikanzi tarira mukadzi uyu ari ngoramba achindinetsa, but nini ndakamuudza kuti ndine mukadzi wangu nezvake handichadi. Ndakavhura chatiriya ndikaona kuti chipo ainge ava kusangana neproblem yekuti kubva zvainge aenda kumaperiods haana kuzomboregedza. Apa anga ava nemwedzi achingojuja ropa everyday. Saka ainge okumbira mari yekuti akwanise kuenda kuchipatara. Ndakabva ndapindura ndikamuudza kuti ndini mukadzi wanhingi, amai mwana hamuna kana mari yamuchawana. Ko mwana uya wamaipiwa musi uya zvava papi? Ndikabva ndamubloka. After about 4 months ndakazoreceiva call. Ndareceiva call aiva munhukadzi. Vakati vari kumbira kutaura nemurume wangu. Ndakapa murume wangu phone ndikati isa pa loudspeaker. Murume wangu akaisa pa loudspeaker. Munhu uya akabva ati bamunini muri sei? Ndini ningi shamwari yachipo. Ndangoti ndikuzivisei kuti chipo akazoramba achirwara, tikabatanidza mari tikamuendesa kumusha. Asi paakaenda kumusha haana kuzombogara, chipo akafa. Ndakanzwa ndichifara zvisingaiti. Murume wangu asati apindura ndakabva ndaridza mhururu pafoni papo
mukadzi ainge afona akabva adropa call. Ndichinyora confession iyi ndinonzwa ndichifara nekufa kwakaita chipo. Vanhu vanokwanisa kundijaja asi hamuzivi zvandainge ndichisangana nazvo mukati mekurarama kwangu. This is my confession.